Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Yanzi makadii zvenyu mukoma Nashe. Ndiri kukumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu. Inini mukoma ndiri mukadzi ane makore 30. Ndiri kugarawo kuSouth Africa kuno kwandiri. Handina zvangu vana, but I have been married twice. Pekutanga pacho mukoma ndakatororwa mune zvakanaka-naka ndokubva ndatokumbirirwawo muchato, ndokubva ndatochata nemurume wangu, but marriage yangu mukoma hakuna kana kwayakambogara yakaenda. Then I got divorced from my husband. Ndokubva ndazopinda zvangu mumarriage yangu yechinumber 2. Kubva zvandakazotanga kugarawo muno muSouth Africa, ndainge nditoriwo munhu uyo ainge achitya kutaura nevanhu, especially vechirume, ende ndainge ndichitotya chaiko kana kutopinda mukombi, especially kombi iyoyo kana isina kana vanhu. But nekuzojairawo pamwe nekuzoshandawo nevamwe vanhu vakasiyana-siyana, ndo pandakazoona kuti izvo zvandainge ndakaudzwa kuti kuJoni kunongopondwa vanhu randomly chainge chisiri chokwadi. Ndokubva ndazosangana nethis other guy. Murume uyu ndakasangana naye kumall. Tasangana kudaro ndokubva ndatotora namba dzake nekutochinjana mafone numbers. Mukutaura tese ndokubva tazotanga kudanana. Anoti iye ainge achiita zveboxing. So ndakatofarawo kuti he was very serious. Nezera rangu ndainge ndichitotarisira kuti sure munhu uyu ndaifanira kuti ndinge ndichizopinda naye mumarriage. Remember mukoma, I was someone wekuti ndainge ndatobvawo mukubuda mune imwe marriage yangu. My first marriage mukoma yakangolasta for only 8 months. Ende mukoma ndakaita zvekutodzingwa navamwene vangu. Handizivi kuti chandainge ndakavatadzira chainge chimbori chii, because after tabva kuhoneymoon kwedu inini nemurume wangu taingewo tichingoriwo paposition yekuti we were still trying kuti tinge tichizvisimudzira. Ipapo tainge tichitongogarawo mu2 rooms. Murume wangu zvinhu zvake zvainge zvava kuita like zvakamuomera, so akabva andiudza kuti iye ainge achiti aida kuti ndimbodzokera kunogara kumusha. Ipapo ndainge ndisitomborina kana problem nazvo, ndokubva ndabvuma paya. Saka takabva taunganidzawo tumari twekuti kana inini ndava kumusha ikoko, at least ndinokwanisa kungoshandisa. Those were our savings dzandainge ndakaenda nadzo kumusha kwavo ikoko. But pandakasvika ikoko ndakabva ndaizoitawo mistake yekuti amai ndakabva ndavaudzawo kuti ndaiva ndiinewo kasavings kangu ako kandainge ndaudzwa nemurume kuti handaifanira kuti ndinge ndichizongoshandisa kamari ikako. Izvi ndainge ndichizviitirawo kuti kana amai vakazosangana nekamari ikako vange vachiziva kuti kaiva kamari kainge kaine zvinangwa. But kubva zuva randakavaudza kuti ndaivawo nekamari kangu kandainge ndakaisa paside, vainge vava kungoti makuseni oga oga, vobva vati hamuna kana chingwa. Asi mazuva andakatanga kushanyira hama dzemurume wangu, pamba ipapo mukoma paisambonwiwa tii nechingwa everyday. Chingwa chaingotengwawo pano nepapo. Nguva zhinji vanhu vaingonwa tii nechimodo kana kuti nemanhuchu. Asi kubva vamwene vangu pavakaona kuti ndaiva nekamwe kamari ako kandainge ndabatiswa nemurume kuti ndinge ndichikachengetedza as our savings, makuseni oga oga vainge vachingoti ndiri kufanira kuti ndinge ndichituma umwe wevazukuru wavo kuti aende kunotenga chingwa. Nguva zhinji ndaiti kana ndikatuma vazukuru vaya, chenji dzacho mukoma kuti dzizobuda dzainge dzava kunetsa. Nguva zhinji ndaizotopopotera muzukuru uya kuti dzosa chenji yangu, but waizoona chenji dziya dzava kudzoka dzichibva nekuna amai. Ivo vainge vava kuita like vanenge vava kubhadharira muzukuru mari iyo yaanenge adya pamari yandinenge ndamutuma kuti ange achienda kunotenga chingwa mukoma. Zvakazoitika ndezvekuti inini navamwene vangu takabva tatanga kuva vanhu vanogara vachingopopotedzana. Mazuva ekutanga ndaiti kana vakapopota
inini semuroora ndaibva ndazamawo kunyarara, but pavakazotanga kundituka vachiti ndiri ngomwa, chandakangouya kuzongoita pamusha pavo kungogara ndichingodya chikafu chete. Pane pavakazondifananidza nehuku, hanzi huku iri nani because huku inotokandira mazai pane iwewe usina kana chaunombobatsira nacho. Chako chaunogona kungodya chete nekungodya mari yemwana wangu, ende kana mwana wangu akakupa mari unobva waisungirira. Saka chaunenge uchiisungirira chimbori chiko? Kazi une vamwe varume avo vauri kuda kuti unge uchizoenda kunodya navo mari yemwana wangu, because izvezvi mwana wangu akati dhii kufa, mari iyoyo inozodyiwa nani nekuti hauna mwana naye. Pandakaona kuti amwene vangu vainge vava kuenderera, ndokubva ndazotanga kupopotedzana navo kusvika ndichizodzingwa pamusha ipapo. Kana iye murume wangu ainge akatondiudza kuti kunyange ndichikuda sei, but hama dzose idzo dzati hadzichakudi, zvino tinozoraramira kupi? Ndokuzoparara kwakaita marriage yangu. Semunhuwo wekuti ndainge ndabuda mumarriage umu with a lot of heartbreaks, ende ndainge ndichidawo kuprova a point yekuti ndinozvara mukoma, ndokubva ndazongosanganawo neumwe murume uya akabva andivimbisa zvinhu zvikuru, ndokubva ndazomubhilivha murume iyeye. Airakidza kuti munhuwo aivawo netwa mumari twake, ainge ari musoja mukoma. Ndokubva ndatanga kugara nemusoja uya pasina kana nguva, ndokubva atotumira vanyai vake kumba kwedu kuti ange achivazivisa kuti ndainge ndava kugara naye. Izvi zvakaitika after 2 months mushure mekunge ndabuda mufirst marriage yangu. I was so heartbroken mukoma zvekuti kunyange pandakazotanga kufambira nyaya dzekuti tinge tichienda kunokanzurisa muchato, ndainge ndichitoperekedzwa nemusoja iyeye. But mukoma, kubva zvandainge ndakangogara nemusoja iyeye, ndakabva ndatanga kungoona kuti munhu uyu ainge ava kungotanga kungondituka zvimwe zviya zvekuti sometimes paakatanga kundituka ipapo aiti kana akandituka, zvaaiita ndezvekuti aiti kana apedza kundituka aibva ati sorry, obva ati handizivi kuti why ndanga ndichikutuka like this, nemadiro acho andinokuita ndanga ndisina kumbofungidzira kuti ndingakutuka sematukiro acho andakuita, as if musoja uyu pane rimwe dhimoni raitombopota richigara paari. Ndega ndakazotoona kuti marriage iyi mukoma hakuna kana kwairi kumboenda, because iye akazotogumisidzira ava kundichikidzira kuti ndinokuuraya chete, ende dzimwe nguva aitondichikidzira achiti ndiruda kuuya one day nepfuti ndobva ndakupfuura, ende kana ndakupfuura nepfuti iyoyo neniwo ndinobva ndazvipfuura. Mukoma pandakangonzwa achiramba achingondithreatena kuti iye ainge achida kundiuraya, ndakabva ndaona kuti kutiza kwainge kuri nani. Ipapo ndo pandakazotaura neimwe shamwari yangu uyo ainge achishanda ari kuSouth Africa. Ndokubva ndazouyawo kuno kuSouth Africa ndikambogara neshamwari yangu, ndikabva ndazoitawo lucky ndikatanga kushandawo pane imwe restaurant apo pandichiri kushanda nanhasi uno. Ndo pandakazosangana nemurume uya ainge achiita zvebodybuilding yake, ndikabva ndazotanga kudanana naye murume uyu mukoma. Ndo pandiri kuda kutsvakawo advice ipapo. Handichazivi kuti relationship iyi mukoma ndoramba ndichingoenderera nayo mberi here. Murume uyu iye ari kunditi anondida, but recently mukoma I came across some chats in his phone, ende murume uyu ari kurakidza kuti iye anodanana nevakadzi avo vaanotrena kujimu ikoko kwaanoshanda, because that chat it seemed as if vanhu ava mukoma vanenge vakatomborara vose. Iye akazama zvake kuti ange achingovharavhara nyaya, but ndega mukoma ndakaona kuti no, vanhu ava vanodanana chete, because mukadzi uyu akasenda message akabva ati I so wish kuti murume wangu ange achimbotravela out of the country timboita zviya zvatakaita before.
ndo meseji yacho. Inini ndakabva ndangosangana nemeseji iyoyo. Murume uyu ndakabva ndamubvunza kuti what is the meaning of this. Iye akabva angondipindurawo zvaakandipindura, but mukoma zvacho zvaakandipindura hazvitombo make sense at all, because akabva ati iye mukadzi uyu dzimwe nguva haabvumidzwi kuti ange achiuya kujim ari oga kana murume wake ari kokumba. Saka iye ainge achiti kana kuri kunzi murume wangu akatravela out of the country ndinenge ndava kuuya kujim madiro. Iye akabva ati saka unofungidzira kuti ndingadanana nemaclients here? Handiti ndikadanana nemaclients ndinobva ndatodzingwa basa. Please assist me, muri yeZimbabwe. Should I continue with this relationship or ndobva ndangosiyana nazvo tisati tamboenda anyway? Ndava kutya kuti nezera rangu iro riri kana ndikagara ndaramba murume uyu, maybe handizofi ndakawana zvekare umwe munhu anenge achiti iye ari kuda kundiroora. I am about to get married to this man, but zvandakasangana nazvo mufoni make zvinhu zvekuti zvakandityisa. I always suspected apo pandainge ndichimboenda kunomushanyira kujimu ikoko. Dzimwe nguva ndaingoenda kujimu kwake ndisina kana kumbogara ndamuudza kuti ndiri munzira ndiri kuuya. Sometimes ndaikwanisa kutoona kuti the way yacho yaanenge achitraina vamwe vakadzi avo vaanenge achitraina zvinenge zvisina kana hunhu mukati, but iye akabva andiudza kuti this is part of his job and ndo zvinhu zvinomuraramisa. Saka anoita izvo zvinenge zvichidiwa nemaclients ake, and akandiudza kuti pamaclients ake ose aanotraina vechikadzi ivavo hapana kana umwe zvake waanombodana naye. Zvinhu zvinogara zvichingondirwadza mukoma, because sometimes anotomboenda kunoita maprivate session nevamwe vakadzi ivavo vaanotraina. Please assist me, muri yeZimbabwe. Ndoramba ndakabatirira here pamurume uyu kana kuti ndobva ndangosiyana nazvo? Inini nemurume uyu tose tinobva kunyika dzakasiyana. Please help me, mukoma. Should I just move on with my life? Ko kana ndikazoita move on with my life ndobva ndaita sei? Because as for now vabereki vangu ndainge ndakatova introducer kumurume uyu. Iye he seems as if he is a nice guy. Vabereki vangu mukoma vakatokwanisa kutokwirawo ndege nekuda kwemurume iye yuyu, because when we were doing the introductions iye akabva ati is it not better kuti ivo vange vachiuya kuno kwatiri and yobva yaita sort of like a vacation and we will be getting to know each other. Paainge achindiudza zvose izvi I never believed him. Ndakazotobhilivha mushure mekunge atumidzira vabereki vangu mari yekuti vange vachienda kuno applya mapassports avo, ende ndakazonyanya kubhilivha mushure mekunge ndatoonawo vabereki vangu vachinditumidzirawo mapictures vachiti vainge vari kuairport vakamirirawo flight yavo iyo yainge ichifanira kuzouya navo kuno kuSouth Africa. So I don't know, mukoma Nashi, should I just let go of this relationship? Maproblems angu ose ndakamuudza ngekuti ndakambopinda mumamarriages maviri, ende mumamarriages ose andakapinda maari handina kukwanisa kuita vana. Iye akabva anditi it is fine because already iye ane vana vake 2, but vana vake ivavo vaviri akavaita neumwe uyo ainge ambori mukadzi wake wemuno muSouth Africa. Their relationship, mukoma, it is really complicated because vanhu ava vanotaurirana. Even if kana ndiri kumba kwake mukadzi wake iyeye uyo ainge ambori mukadzi wake ane dzimwe nguva dzekuti anokwanisa kutouya kumba kwemurume uyu and she can come and collect some stuff obva atodzokera zvake. Zvinhu izvi mukoma zvinogara zvichingondirwadza. Apa anenge achiziva kuti ndinenge ndiriko kumba kwemurume iyeye for sleepovers. What more do they do kana inini ndisipo? Ndiri kukumbirawo kuti munge muchindibvunzirawo kuti
Is this thing possible zvekuti munhu naex wake they can be so close? Ndakazotozvivharisa mukoma because iye ainge achitomboti anoenda kumba kwemukadzi iyeye achinomupa maprivate session achimuitisa gymming yacho mukoma haitombofadzi zvachose because sometimes vakadzi vacho vaanenge achitraina vanenge vakapfeka tumwe tuhembe twekuti tunenge twakaita kubata, tunenge tuchirakidza everything on their bodies. Zvinhu zvose izvi mukoma zvinondibata-bata. Apa anenge achivatraina vakadzi ava sometimes vanenge vakarara negotsi, vamwe vakarara nedumbu, iye achivatraina mukoma. Iye anoti it is part of his profession and he is a professional. Haadanane nemaclients ake. Please assist me. Nyaya dzandataura dzakawandisa but ndiri kutsvakawo assistance. Kagodo aka kandiri kunzwa akasi kagodo kari kungoda kuti ndinge ndichingoparadza relationship yangu iri good here. Iye murume uyu character yake he is soft as wool, munhu wekuti haana kana nguva yekumbokutsamwira. Handizivi kana kumberi uko akazondichinjira, but chandisiri kuda ndechekuti ndinge ndichizopinda murelationship nemunhu wekuti he is a womanizer. Izvozvo bodo mukoma. Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi please ndiri kukumbirawo kuti munge muchindibatsirawo. Hey, ngati mubatsirewo mwanasikana uyu mucomment section. Kunemi vanhukadzi avo vanopota vachiendawo kumagym kana kuti avo vane mapersonal trainers avo mapersonal trainer acho ari vanhurume. Please tell us in the comment section, how do you manage to maintain a professional relationship? Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi shanje dzandipedza mafuta ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Ngatitaurei naye mucomment section mwanasikana uyu. Vedare ndo mamessages andakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.